my type. Tanga wadzidza kuvhara zipi. Uri stupid yemunhu. Aiwa. Ndinofaite munhu ndashatirwa. Ndinofaite munhu ndiri kuda mazai angu. Ndizvo here shamwari? Zuva ndikuona pamari yako ka. Zvaita kuti ndinoda kutodanana newe. Ah! Iwe usandiunzire kuenda kuuniversity kwakuya nevavava nefoshoro tete ndiri kutsanangura wani tete. Izvo ndii munotsvaga mombe bambo. Ah, iwe mai wayo vanonetsa waya vanzwa here? Ndakutaura kuti dzikapinda mumunda mambuya chigwerera dzinonetsa kuzodzitora futi. Aiwa, inzwa zve shamwa. Mari mari yacho wakandipa here? Wakandipa here mai yacho ndoramba ndichivatsvagira mombe dzavo mari yacho wakandipa here? Izvozvo kana hatina hauna kana chawapuwa. Usirondifambisa makuseni ese nenzara futi. Ah. Inini inini handi ini handiendi futi kundotsvaga mombe dzavo. Saka mambuya ndiri. Mbuya ndakakudza kuti mbuya inonetsa ya. Unotoiziva kuti inonetsa. Kadaro ba iwe. Matendeni kwamajekwana zvazvitori nani kumaricho. Kabongo kacho vachazondipa garoni rehupfu racho wakandipa. Hazvidi nharo. Munhu ingofamba neredhiyo yacho hairiri. Mopedza futi bhati racho motama. Unobva iwewe. Unobva mwana wangu. Unongofamba nechiredhiyo chacho kuri mukuru munhu kuda kuridza nekuda kuridza but uchajisa haudi uchajisa. Handisini ndaita kuti tinyimwe mari kumaricho. Aiwa unotaura nyaya yeredhiyo tapa nyaya yeredhiyo. Ndakubvunza kuti wamuona here musikana uyu? Mave. Saka uri kuzvitora simbo che. Ah, ndara musikana uyu, musikana uyu, musikana uyu unodhura uyu, musikana uyu. Dhura udiko iwe. Saka uri kuti ndikamusvikira mafi a andigone kumusvikira. Unoziva kuti ukamusvikira mavhera. Eh. Anotaurwa kunzi akadzidza kutaundi ka. Akadzidza kutaundi. Ah, baba adzidza baba. Obva atanga kunditaurira chirungu remember ndasvika ipapo. Plus tumari mari kumba kwavo. Kwete kuzotikanganwa. Aiwa kumba kwavo ndokuziva. Ndaikona kuti kwete kuzotikanganwa, kukanganwa kudii? Ah, unogona kupinda machena pa. Samsa ngatisangotaure zvenyaya yebaire izvi. Ndiende. Eh, unotoshinga shinga but. Ndosvika ndichiti unombonditaurirawo mashoko mairi matatu eshingiso uyu. Ndi handiyo mukuru ndiye akatanga kubarwa inini. Handi izvo ndo zvandinofanira kunge ndichikubvunza ndiri ini ndiri kuenda kubhebhi rangu. Ndoenda neredhiyo inomakisa. Ah, redhiyo siya. Redhiyo siya plus ndakatogumbuka futi nyaya yeredhiyo. Unza chimuti. Hmm? Muti ndiwe Aiwa, ngosvika uchibata bata uchingobayira bayira mvura. Chitaura naye. Mira ndibaya. Icho. Mira ndibaya. Chizwa mama. Eh. Mave manje. Eh. Haadi zvimwe zviya zviya. Zvekudii? Mave unosvikiro une ushingi. Eh? Ndakashinga. Wakashinga. Hayi mushinga po. Ndakutenda. Baya. Baya. Mwana uyu kani. Ah? Akomana. Icho. Icho. Ah, wakaita gule zangu nyange wewe kanzi wafaka. Uyu mwana akanaka uyu. Iwe kai. Ndotora. Yeah? Ndotora. Uyo. Ah, unozotaura tawina. Sasa haiwa mo ndokusimbisa. Adzokera uko mhani iwewe. Adzokera uko kani iwewe. Ndozvamunoita kana maona mabhebhi. Confidence. Uku, wandira uku, wandira uku. Make sure. Mira. Yes, yes Mavi. Musi unei unosvika uchindivhundutsira kudaro. Yes. Muchi uri bho? Ndiri right unosvika uchirova mvura neiko naiwe mukoma newe. Ah, ndikutotamba hangu nemvura ipapa. Uri kuwacha? Eh, ndiri kuwacha. Hey, washeni yenyu yese? Eh. Oh. Ah. Asi unondiziwa ka iwe? Sandambokuona ini. Oh. Unogarepi? Ah, ingatongogara tese muraini muno. Haundiziwe? Ndisandambokuona ini. Oh. Ah, ko kwambona pane mombe yangu yandiri kutsvaga kapa ine inge ine bhero so inge ichirira bhero so but kwete dziri apa pane dzikuridza mabhero apa idzi hadzisidzo iyoyoyo ndiye itsvuku Inini mombe dzandaona ndichisvika ndidzo idzodzi dziri kuridza mabhero apa. Oh. Handizozivi kuti yenyu yakaita sei. Iri kukamina so. Ine gumbo so iri kufamba. Pane dzambouya nguva yandatanga kusvika pawasheni dzikakwidza dzakadaiwo so. Oh. Saka handizozivi kana muri kuti apa pane dziri kuridza mabhero hapana dzenyu munokwanisa kukwidza neu kumusoro. Oh. Ko uno embedzi unonge uchiwacha wega? Ha? Ati zvamuri kubvunza ndozvamuri kuona here nhai hanzvadzi? Ndinowacha ndega. Saka rega rimboiteera mombe iyo. Alright. Saka hapana kana imwe yambopfuura futi nepana. Dzapfuura ndo dzakwira uku cheto. Hapana dzazombokwira kudarika futi. Saka ukaiona unogona kuzonditeera here kuti mombe yandaiona? Ah. Ini ndiri kutoita zvewasheni yangu iwe mukomane. Watononzani? Inini? Eh. Ah. Kuda kuziva zita rangu shuwa. Aiwa ndinoda kutobvunzira kuti pamwe ndinoona munhu anodarika tai dzazodzoka then ndozoudza munhu wacho anouya achikuudza kuti Alright, wachako. Alright. Ini ndakuenda kuda kumbototarisa futi kumusoro kwandabva. Alright. Icho! Icho! Raka! Eh? Wataura naye here? Ndakuona uchitaura taura. Aiwa. Ndikati chichapinda ichi. Unoziya. Eh? Ndamusikira. Mhm. Hey! Ah, uri mfana wangu. Uri mfana wangu andidi kukunyepera apa. Hapana soko rabuda. Ah, soko harina kubuda. Matanga. Ah, ndidi kunyepera urumu wangu. Ah, soko harina. Unozviziva kuti uda kungodanana nemusikana. Hapana pandingambomutora mukuru kwandiri. Look the best way mfana wangu ka. Handei kutei. Tasvika kumba isisu ka tobva tanyora. Tonyora iri tsamba. Woendesa iri tsamba iwewe. Tsamba. Feya feya takatarisana maziso kudai. Imbomburu shamwari. Ndakuudza ndati musikana ndo kumatown. Iwe unozoenda ndati ndichimutarisa so kumeso ka. Andicheka neziso. Inzwaka inzwaka. Anobeke taundi kana anobeka taundi musikana uyu. Iwe unozoa nditarisa neziso soka. Ndibva ndaona misodzi yerudo kuyerera. Baba. Ndikati mwana ane rudo mhani uyu. Kuri kuti ndikapinda pachena. Ah, unopinda. Andikadii. Dube, waita uri nyaya kuda kuitirwa basa. Auda kuforomesa zvidhina. Hey, ah, zvidhina zvacho manje nayo runetsa manje zvekuti munomo vanobhaiza kuti havadi kuzonyatsa kutipa mari chaizo. Zvidhina zvinorwadza mufana. Shingi. Nyaya inoitika ndeyekuti simbi inorohwa ichapisa. Ini ndozvandakuudzwa paya paya kuti kana tichinge tasvika kumba, ngatisvikei kumba togara pasi tonyora tsamba. Asi kunyora tsamba iyi pakuda kunyorwa tsamba neungwaru. Ah, nda. Matosvika kutsamba, makuda kutonyora tsamba nda ne 2 minutes idzodzi idzi dzatatoona munhu. Ah, mavhevuru tobuda, mavhevuru buda. Icho ranga. Ah, pakaipa. Awamuda mavhenda. Aiwa, mavhenda ndakanga ndagara ndakamuda ka. Ah. But Kwete sinodhia, sinodhia unombomuda madira waita mavhe, ah, mavhe wamuda. Asi asi wakambozvionawo here kuti pana Icho. mavhe pacho pane zvemwana? Ah, unozotiponda zve kana takukomenda mwana wenyu. Chinzwazve iwewe Shingi. Ngatichinyorei tsamba here. Tichine mashoko acho nemazwi. Ayo ngatinyorei tsamba mfana wangu. Ngatinyorei tsamba. Izvozvi izvi. Izvozvi izvi. Ah, but nzara mkuma nzara. Kani wakomana. Umana kubva usiku wemangwanani umana. Idzodzo. Bra musatore bhuku rangu, torai rakapera rine pane rekupedzisira peji rekupedzisira. Ah. Mukoma nzara mukoma. Eh? Mukoma kuseni. Ah, iri basa futi. Saka mama udondiite. Unyore zve tsamba yacho. Haini kana usingada kunyora ka ndogona kunyora ndega. Bo ndikuita nge ndikukupusha kukumanikidza. Ah. Zvozvo mukoma wangu zve Apa futi abvuma futi anenge ari maiguru wako but ipapapo unenge uchiramba. Aivo izvozvo zvazvo pakuti munhu wacho ah, chinyora tsamba but pakuda kunyorwa neungwari ita chop chop ndounondomupa tsamba iyo. Achitaura zvamuda kuti zvinyorwe zviri patsamba pacho ini handisuzwa ka zviri moyo. Tanga kunyora zvekunze kunze kwekuchitanga kunyora tsamba unonyora kuti kiss me before you open. Toinyora kana takuipeta but plus futi panoda mafuta. Mafuta eyo. Mafuta manje unoona zvatinoita ka uyu musikana ajaira maenvelope. Kutaundi kune maenvelope ndaona rimwe movie mubhawa vanoita zvekuisa perfume kudai mm. manje satina togona kutora mafuta toidi toizora mafuta tinoti tinopukuta kudai mm. tobva tangoinamanisa kudai zvekuti iye chiti ubva wana pakanzi kiss me before you open ita ranga iwe saka paanokisa tsamba anenge atondikisa iwe Ah, obvious. Nyora, nyora, nyora. Nyora. Mira ndibonyore zveku university. Chitaure ka chirungu chacho chauda kunyora. My. Kanyora chirungu chisingawerengeka hawerengi bawe. Ndogona. Name. My name is. Is. Is wacho uri kuisa mukuru here? Mudiki. Ranga. Rangarirai. Yeah. Saka ndienda kuti I wrote this letter today mm -hmm. to show you or to express my love mm -hmm. to you mm -hmm. Zverudo ndozvanga kutaura zvirunga mutaro ndizvozvo. You are so beautiful like seven heavens. Iwe denga rechinomwe. Nyora izvozvo. Mira. Tonyora izvo. Mira ha. Saka utaura kuti vanhu vanondoona ndichifamba naye here musikana wedu akudanana? Mira uone, ndichipedza kunyora tsamba iyi. Ha, kana chiprofita chinopfura. Hachiprofiti ba. Tsamba inopedza. Mave mave. Yese shingi. Iyo kana town. Eh, iwe. Asi ushanda unoshanda. Ndoita sei chamwari tinotoda kuti huni chii chida kubika patete wangu akauya ndini ndineseka uchati machembere abate bate zvinhu zvemumba here but manje ona waita munhu wekutaundi manje ndaisatombofungira kuti tinotsvaga huni unotsvaga huni ndotsvaga huni ini saka unoti kumba kwedu totsvagirwa nani daifa unobika nemastove echirungu ka mastove echirungu tinawo but kuno kugasi manjika tete dzimwe dzenguva kunyaya yekuti vakakwira kutown vodzoka votenga gasi vozodai vozodai sai tete vanobva kuti tsvaga huni oh. Sai ndatozvijaira ende zvese ndozvigona hapana chandisingagoni iwe ko gasi racho haribeki nehuni aiwa gasi rinotofilwa town munofila mouya totoisa pau totobika hatichaiti zvehuni saka ai tinongobatanidza dzimwe dzenguva ndotsvagawo huni dzimwe dzenguva toita zvegasi zvese Kurisei kumba kwenyu? Hamba kwedu kuri bhoo. Ende hana ndatoyo nenyaya yekumba kwedu ikoko but andaona kuti uri busy nezvehuni manje anozozoti zvozopindirana here zvinotogona kuzvitakura here zvinhu zvacho because ndauya nepasuru dzako. Pasuru? Eh. Kubva kumba kwenyu? Eh ha. Iyi pasuru. Ende inotoenderanawo nezvirimo mupasuru macho kuti ine uremu. Tone ndiratidze tone. Ah. Ka radio ikaka doko ruti paso because hauda ah. chimwe chawakatakura ka. Ah, radio datogadziriswa ini. Tone pasuru yandatotumwa nayo namukoma. Mukoma wako anokutuma pasuru chirudzwa iwe. Ah, Chindipa tone pamwe zvisvinu. Eh? Pamwe zvisvinu because hai munoshuta mafirimu muraini ke imi. Inorema manje but radio yacho yazotobatsira because yatochengetedza pasuru manje. Ah, ona yakuda kuramba kuvhurika. Hey, munoshuta mafirimu muraini imi vakomana imi. Ah, kungonyeperawo. Ah, saka unenge wakuchibatwa neapa manje. Chibepa ichochi. Ah, ndoremu wacho ka. Aiwa kwete kuvhura ka inorema iyi. Haidi kunyanya kuverenga uri kuhuni ndakutaurira kuti manje nehuni dzako hazizobatani. Zvezvakutoda verengera kumba. Kuno kumusha ndadai ndaisa hangu envelope because unogona kuona zvaunotoona izvozvo. Ko kana iwe wanyora tsamba yako yekundituka iwe? Hayi handituke munhu. Ndosaka ndakuudza kuti ingwa ndakutaurira kwayabva wani. Ina handituke munhu. Ewo ewo ndazvinzwa Shingi ndoiverenga ndakumba ndasvika kumba. Asi uverenge ka. Hunge isina kurasika ndiri kuzviona zvandiri kuita zvehuni. Aiwa ndatotumwa namukoma ende mukoma ari watonyatsa kuti tikohomedza vati inoenda kuna Mavi. Eho ndanzwa Shingi waita hako rega nditsvage huni dzangu. Asi aina handichagari ndakutoenda kwaZadumbu ini kogadzisa radio yangu. Ndozotsvaga mombe. Alright, iri bho Shingi rega nditsvage huni dzangu ndakutogorera ndiende. Mave mave. Ah. Saka ndokuona ma. Eho boys remuraini. Ndakuenda ini. Eho Shingi iwe. Mavewe. Ah, tete. Maswera sei tete? Ndaswera maswera. Matodzoka? Ndadzoka. Ko pandafona huna kudaira foni seiko? Tete nguva yemafona ndasiya foni kumba ndandatoya kuno kuhuni. Kunzi foni chii? Cell phone. Inogara homwe unadzo wani. Ko iye munhu ndiri kuona achifamba uyo mukomana anga achifamba achikwidza gomo uyo anga ari peuri anga achiiteiko? Shingi uyo. Wekwani? Ameno mura anogara muraini medu hanzi anonzi ndonzi Shingi Shingi. Shingi uya uya wakufudza mombe dzekwa dzekwaTarubva. Ndivo boys racho. Saka anga achidai pauri. Kungotaura ake nyaya. Mave mave tarisa makuriro awakaita kuti wakakura sei. Uri kuziva kuti wakasiyiwa uri chimwanana. Uri kunzwa? Ndozviziva. Saka ino chawakuita kuti iwe unotsvaga huni nevarume wakambozvionepi izvozvo? Wadii kudaidza ana tendai kuuya nawo kuenda kuhuni mavheni zvekutaura handidi uri kuzvinzwa investi yekupera mari yangu kuti pu kupedzera kuti ugoona vakomana vemombe ivavava ah, tete mungandifungira uyu uyu nezvaakaita mukomana wemombe anga achingotaura zvinyaya zvake uri kuziva here kuti ndabva uku ndikamirapo ndikaona akagara kukugarira uchitsvaga huni iwewe nditende here wangoinai mave kupedza pfuma yangu mari yangu kupedza yekuti upfimbwe newakomana wemombe mazikomana emombe anongoswera chikunzerereka iwe unombofarirana newakomana kuti zviite sei kupedza mari yangu hashit mami famba tiende kumba unondigumbura sei kwa iwawo ha wakasiwa wakadai zvawakaita kutandanyara kudaro shit mani Svika musikana unozoti apa ndarwisa nditori chimbwido because marwisa musikana haungozikanyepi ba ukasvika padhuze musikana aya unovhundutsa kwete zvekutamba apa apa ndashinga wamupa here ndashinga baba ndobva ndasvika eh. obva ati angobvunza kuti ko zvii zvamuda kunditi ko ndakumutaura kuti zvinhu ipasuru iyi ipasuru ine uremu iri kubva kuna mukoma baba ndobva ndamutambidza kudai haa musikana aindiona tahwina aiwerenga here ndopane nyaya ndamuudza anga kuda kutowerenga nguva yoyo dai wasiya akawerenga wene mhinduro hanzi chii nayo aiwa ndamuti because ona ndamuti ndikaona kuti asavhiringike nehuni nehuni mufaro wacho unozonyanya akasazoconcentrata nezvehuni akanonoka kuenda kumba asi anoiwerenga because unoziva kana munhu asikakude ka munhu asikakude anoverengera ipapo ukatoneendwa naye kumba kaanokuda munhu saka anozouya nemhinduro ndiyani topane nyaya pamhinduro motenda kunzwa baba mhinduro toita kutomutaimira ndaudza ndatoti ndosaka ndanyatso but radio yatiseva eh? because ndanyatso asikana ndekutaundi ka eh. pane pakuda kumutambidza iri muenvelope eh. but aona ka kuti tsamba ine uremu because payabuda payabuda babaka hmm. ndoona musikana ari kungotarisa ah, ambonyemwerera ah, tatiri kutaura sevanhu ah, sabamnini namaiguru chaiyo chaiyo because apa tatotanyasa kutaura sevanhu vakutozivana Zototi baba ayo vanomupa dzamba watopedza. Mhinduro ah. manje pari kunetsa kuti inouya nayo. Mhinduro ah, iyo usasanetseke nezvemhinduro chinetseka zvemuchato. Zvekuti meme chizogarepi. Plus ah nyaya yemuchato tombomira imari yacho ndoiona kupi. Ah, tochengetwa musikana kuuniversity anakane mari musikana. Apa tinenge tapinda machena paya. Ko remember mama manzi chibva ipa murugara ikoko kumese muri tu na mukoma wenyu. Mobva mauya kuno. Totanga kugara pamba pawo. Ndosaka practice is attacking. Mira tore huni tibise moto. Iwe kureketa newe handidi. Ndiri Ah, kuda ishe, mazai yangu. kuchiko na Imbwa ikombo. yako yandye mazai yangu. Imbwa yako yandye mazai yangu. Nguwa iko mbuya Ndinoda kuti imbwa- mazai angu undipedzire. Handiti imbwa dzangu dzinge dziri panapa. Cheke imbwa yako izvozvi. Torai banga mucheke imbwa iyi. Kuichekera Ndiri chii? kuda kuti mubudise Ah, mazai imi yangu. mbuya ka imi Ndiri mbuya. kuda mazai yangu. Ah, musadaro ba. Kureketa newe handidi. Ah, iwe Iwe ma- unonoperedzerana Ah, neni neni. kumbuya Iwe chi- unoperedzerana Ai, neni. naishe Ini imi. ndandizvidiba wazvizwa. Sorry, mbuya. Chii, Ndinokufaita manje manje yangu. Ende ndinokufaita usati Nai- nai mbuya, wandiona. kuni nyaya yacho ndei? Munonze kundiziya Ai, zvakanaka. wazi nai- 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 Munondiziya zvakanaka. Mwese Ah, kuuya aishe. mapenzi anhu. Nai mbuya. Mapenzi anhu ndiri kuda mazai yangu. Ai, alright. Mazai yangu ndinoada. Yadya mazai nguwa iko. Tumbura tumbura imbwa yako iyi. Vakomana munoziya Tumbura mbuya manje imbwa yako mukadaro iyi. manje kambuya ka. Handidi ba Ah, ndinopedza aiwa. akazwa. Ndinofaite munhu ndashatirwa. Ndinofaite munhu ndiri kuda mazai yangu. Nai- aya, naishingi imbwa ndizvo here yako. shamwari? Yes. Yaya nguwa imbuya. Ndiri kuda imbwa yangu. Ndinoda mazai yangu. Tazviziva, Ndiri tazviziva kuda mbuya. mazai yangu. Kureketa nemwe handidi. Ndiri kuda mazai Alright, yangu. tazvinzwa mbuya. Iwe usapedzerana nenini ba. Ah, alright. Iwe unofa wakamira iwe. Ah, mbuya manje mukadaro. Ukada ma- kudaro unofa Ah, wakamira. mashoko here manje. Ndiri kuda mazai yangu. Mukomana uyu akangu ari right right. Hey. Ah. Imi nezvachakaita chimukomana icho. Imi unonondishura imi. Anotoona kunge ndiri class yake matsoto iwayaya. Ah, hebe. Ah. Aiwa, uda kundijairira manje. Kuda kundijairira chai from nowhere munhu anotanga kundisenda anondida mukomana uyu nezvaakaita zviya zviya. Chikweshe chiya cha zvachakaita kuya kundisendera love letter inini nezvandakaita izvi. Ah, aiwa, handina neremuromo. Vakomana vemuraini munomu ndokunonzi kundijairira uku. Kundijairira. Handidi rubbish dzakadaro ba inini. Handizi class yake ba inini. Kana achisotamba nezvevasikana ngaatambe nezvevasikana zvezera rake kwete inini zera rangu oto munhu wongotanga from nowhere kundisendera zvinhu zvakadaro so. Nonsense. Ah, yesi yesi mave. Ndabva ndatokuona mukomana iwe. Unoziva kuti ndandichikutsvaga. Zvatonaka ndasanga newe ndandichikutsvaga mukomana iwewe. Ko chii Aiwa usandijairire wazvinzwa. Tsamba yawakapa ushingi ndechi. Unobva wataura uchidaro here manje. Aiwa usandijairire shamwari. Unondisendera unotumira kunyora kunyora shuwa pauri papa kundinyorera tsamba iwewo zvawakaita mukomana iwewe. Aiwa tenai dzamunosvikira uri kuzvinzwa. Handizvidi, handitozvidi zvangu, handidi muyedzo muraini munomu wazvinzwa. Chii chaunoda pandiri iwewe? Kana bhurugwa chairo hausati wagona kuvhara chaiko chaiko woti nanga nanga neni. Ah, mave unoziya Mave kuita sei kana zamo chairo chairo unofamba zvakadai unotadza kusticha paditi pako apapa. Unofamba munhu mukomana wakati nyena nyena kudewo so. Asi simba rekundisendera mameseji unoriwana iwewe. Handikutokutaurira, ndikutokutaurira, handikutokutaurira izvozvi ndikutotaura ndakadzikama. Handizvidi ngakuve kutanga nekugumisira. Kuchera chikomba kwakusvipa mate wazvinzwa? Asi tsamba yacho ndaikutuka here nhai? Aiwa handisi type yako wazvinzwa? Variko vasikana venyu nemvana dzenyu dzamunoitira neizvozvo. Inini kwete. You are not my type. Tanga wadzidza kuvhara zipi. Uri stupid yemunhu. Ibva muroad da udarika uri sascam wazvinzwa. Uri sascam hauenderani neni rombe remuraini chaunogona kungotedza nechiredhiyo. Musi uno munin'ina wako anga nechiredhiyo ichochichi. Kunzwa wairesi. Kunzwa wairesi muroad. Muri mastupid. I think ameno ameno kwamunobva imimi ameno. Iyo zvikuru kupisa wakangopfeka zibhachi. Dai wagona kuvharawo zipi unofamba uchiti pusha pusha kudaro kurembu rembu rembu zvinhu zvichitamba wakavhura zipi. Handitozvidi ngakuve kutanga nekugumisira. I'm not your type. Upenyu ivhiri unotenderera.